Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandaiadvertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti riadvertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita sei matibata mowana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Right, muri Zimbabwe ndofunga tese tinoziva maitt. Right now pane post yawaisa da kuti tiverenge tese. Anzi kana ndakambodzosera kumashure 2022 ndakadzorerwa kumashure zvekuti ndakatarisa all angles ndiri kuona rima. This time kwakatotumirwa ari Satan chaiye muupenyu hwangu. Pese apa paimbouya tuma agents tikondirigira pasi, but uyu this time ndiri kuedza kukanganwa hazvisi kukundika. Hama dzangu ndiri kukundikana. Voisa comment yakanzi, I just want to rest in peace. I can't believe this is happening to me. God has failed me. This time inga ndonamata 1. Saka ndo post iri kutenderera, ndo post iri kupisa. Ndofunga kuona kuti ine 1 hour ago yaiswa namaitt wakutaura kuti inini guys, it's better for me to rest in peace because ndakundikana pamwari vandirasa. One ndotonamatawo sezvinoita vamwe. Saka let's talk about it in the comment section. Singakanganwe vari kusubscribe each and every time, vari kupusha channel kuti iende kumberi. Guys, munotendwa zvikuru. So ndisinganyanyopedza nguva yenyu. Let's talk about it in the comment section below.